Pamusoro dai. Pamusoro mangu. Ndaone nyaya iri pa-item 3. Case number 187 of 26. Iri nhau yeRoral claim pane mwana Chanteo Jamba. Panhau imwe cheteyo pane nhau yeproperty sharing. Inhau yakamhangarwa naKenias Jamba anobva kuOversview Epworth achimhangarira Nyasha Lupia anobva kuOversview Dombo reMaziso. Ndiyo nhau yandoya naye mudare. Ndichakumbirawo mumhan'ari Kenya's Jamba usumudze ruoko rworudyi wakagara paugere ipapo wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini Kenya's Jamba ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiseroko pasi. Ndochiuyawo kuna akamhan'arirwa Nyasha Lupia simudza ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura. Ini Nyasha Lupia ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiseroko pasi. Kenya's Jamba ndokumbira kuti uzodare muchidimbo wakagara pasi. Chasakisa kuti ungochimhan'arira Nyasha Lupia. Izwi rakasumukira. Pamusoro pedare pamusoro ndini ndakauya nenyaya ndichimhangarira Nyasha Lupia akatora mwana wangu akagara naye 9 years. Agara naye 9 years akaita vana vanokwana kuita vatatu nekuti vana vaviri vatatu mimba yakazobva yechitatu vapenyu vaviri. Agara naye nobva aita ndobva akabvisa dzakire kunocheta hapana zvimwe zvinhu zvaakabvisa. Saka vakasvika pakunetsana ndokubva aramba mwana. Akaramba mudzimai kana kuti mwana? Akaramba mudzimai wake mwana wangu. Amuramba asina chaabvisa akangobvisa dzakire kunocheta. Saka handizivi kuti vedare munoionawo sei. Zvese zvamuchataura ndinozvitambira sezvo muri makatakura dare rechivanhu chedu. Imi chamamuri chikumbira kudare chii? Ndanga ndichikumbira kuti abhadharirora kugara kwakaita nomwana wangu. Chanteo Jamba ari papi? Ndokumbira kuti ugare nechapa parutivi papapa wangu. Wakaroorwa rini Chanteo? Wakatanga kutorwa nokugara naRupia rini? 2018. Wakagashirwa musha? Wakaroorwa? Vakadigashirwa. Wakatogara ukatoona vabereki vake nehama dzake dzose? Makaita vana vangani? Takaita 3, 1 ndiye akashaya, 2 vapenyu. Mukuru ane makore mangani? Ane 7 years. Ko mudiki? Ane 3 years. Ko chazopa kuti musvike baba uri kuti makarambwa? Hongu. Chii chakaita kuti urambwe? Chakaita kuti ndirambwe, baba murume wekwangu ndakamuona mufuni make mune magirlfriend. Saka tiona mafotos mufoni ndozvatikatanga kunetsana ipapo. Pamanetsana? Tatiri kuBulawayo ndopataigara kuBulawayo. Makamboonawo ukama ukaedza kukansela? Pakatogarwa dare patauya kunoko kwana atezvara ndopanga ndakavakira ndomakaitirwa dare mumumba macho. Makavaka pamusha penyu? Pamusha pavo pana baba vavo. Pamusha pavo asi mamune dzimba dzenyu dzamavakavaka? Makavaka zvakadini? Ndakavaka 2 rooms pandakasvika pane 1. KuEpworth?
called the new rules. Saka maidza kugadziriswa nemusha zvakakona kuti muyanani hongu nekuda kwekuti wemusha nekuda kwekuti chi hongu nekuda kwekuti wemusha machona enge iri first time kugariswa dare ini naiye ndopaakati mukadzi andichade pamba pehama dzake nehama dzangu ndopaangati iyo kana usingade mukadzi chitanga waroora mukadzi ndokugara kwandakazoita mumusha kusvika nanhasi ndiri mumusha. Makadzokera kuvabereki vako? Handina, ndichirimo mumusha because haana kuroora. Muchiri kugara mese kana kuti ungori mumusha mavo? Ungori mumusha mavo, iye arikugara kwake, ini chipamba pavabereki vake ndopaakandisiya ipapo because akaburitsa hembe akapisa akaenda akasimudzwa nehama dzake. Akasimudzwa nehama dzake? Vakati vachipedza kutonga nyaya vavamusimudza vabva apisa hembe. Akapisa hembe kutobuda nehembe kutopisa hembe dzake vamupakosara dzangu nedzevanamba. Kubva ipapo nanhasi havasati vadzoka kumba. Dare ringangoda kuziva kuti pazvakaitika pandirini paakapisa hembe dzake achibva aenda zvakaitika rini? Ndakoshiwa hangu kuti chanisi zangu kana mwedzi upi? Gore rino here? Mwedzi upi? Gore rapera ndi? Gore rapera munani? Pane gore nehafu. Pane gore nehafu zvaitika? Saka kubva zvese zvaitika zvane kuriritira kwarukuita mureni? Kuriritira kwaitoita muri izvezvi handisati ndaona nemaketi takamaendera kumaintenance. Wakamaendera kumaintenance? Ari kubhadhara? Akabhadhara $100 saka handisuziva kuti mwedzi unoyu abhadhara here kana kuti haana nemaketi pesa panga asingachengete vana. Kumaintenance wakaenda rini? Ndakaenda changoenda nditi tangoti vachibva mumapurisa saizvozvi chibva tatoenda kumaintenance. Saka munhu kuti akangobhadhara $100 anofanira kubhadhara mari pamwedzi? 120. Saka pamwedzi yese pagore nehafu ari kubhadhara kuti haasi kubhadhara? Ndozvanoda kuti mutsanangurire. Alright, pamwedzi yese yanga asingabhadhari ndatozobva kubhulayo mwedzi wapera usvo ndopaakazoripiwa $100 nemwedzi unosvo. Handisuziva kuti vakabhadhara here. Kumashure kwese anga asingabhadhari asi akanzi nedare abhadhari paMajor Street. Lupi, nawe uri kutsanangura unoti chiinazvo? Wakatora mwana wevanhu iwe 2018 ukagara naye kwabva wazomusiya wakutsvagawo vamwe kwabva wamuramba pamberi pehama dzako papisa hembe dzako mhuri yako hauchachengeti ndobva wangosiya zvakadaro. Roora hauna kuroora wakangobvisa zvakirai kuno chete. Tsanangura tenzi. Pamusoro wedare pamusoro wemambo panhaurwa iyi ndinoti kwete handina kuramba mukadzi ndaimuda ndikabvisa tsvakirai kuno iri nzira yekuti ndizikanwe naatezvara. Ndabvisa tsvakirai kuno kuti ndizikanwe naatezvara ndakauya kuno 2024 ndichida kuti ndibvisire pfuma mudzimai wangu. Ndanga ndatsvaga pashoma panga ndinapo ndandine $700 ndikapa Sadombo nemuzukuru wangu anonzi Maipanasha endai munobvisa pfuma iyi kuna atezvara. Pawakasvika kuatezvara vakadzingwa. Mudzimai wangu inini zuva rakazotera racho akanditi mari yakudondirora nayo aiite inzvungu. Ndikati ndo mari yandinayo. Zvikanzi iwewe pamari shoma chaungatoite baba wangu wati unogona kuiwedzera nemasimende nekuti inini ndanga ndatenga masimendi ekuti mari dare ringangoda kutoziva kuti mari yacho yakutora yawaida unororesa inga iri mari $700. $700? Chiendera mberi. Saka nekuda kwekuti pfuma yangu payakanzi inzvungu ndirini pakangoenda ne$700? 2020 na 2024 mwedzi ndo maiwe muna December 2024 December.
Pazvaita se ndaudzwa kunzi mari yangu inzungu. Mudzimai wangu kubuda kwaakaita kuBulawayo anga andiramba atakura zvinhu achiuya nazvo kunoko. Paakada kuti aende nazvo kuna baba vake vakati haugare nezvinhu pamba panapa, enda nazvo kumba kwemurume wako, because ina handina pfuma yandakawana. Zvoshuwa akatakura zvinhu akaenda nazvo kumba kwataigara. Saka iwe uri kuti pamamwe kuBulawayo mudzimai wako anga akuramba. Dare ngangoda kuziva kuti chakaita kuti mudzimai wako akurambe chii chaitika ipapo. Chainetsana nenhau yemari kunyanya-nyanya, nokuti ndaiti ndikashanda mari aiba mari yacho osendera vabereki vake. Nombo inotaisendera vabereki vake. Ya ndine witness aindiudza zvese izvozvo. Alright. Papa akabva kuBulawayo wati gore Akabva kuBulawayo 2024. 2024. Yeah. Munani? Akabva, I think it should be November. November. Yeah. Alright. So paakabva kuramba. Akabva andiramba. Paakaramba kutambirwa kwavabereki vake, akanzi iwe chienda kune murume wako unomukumbira ruregerero. Akadzoka futi kuBulawayo akanditi inini ndiri kukumbira ruregerero. Akadzoka rini kuBulawayo? Akadzoka muna December. Muna December. 2024. 2024. Oh. Adzoka kuBulawayo achiti inini ndiri kukumbira ruregerero, ndikazvinzwisisa kuti mukadzi wangu waya kuzvikumbira ruregerero. Ndisingazivi kuti anga ane zvimwe zvanga afamba. December 2020. Akaenda akauya kuno muna November. Andiramba. Akabva azodzoka muna December. Mazuva $700 yakada kuendeswa rini? December. Muna December. December wacho 2024 ndipo pakabva Shante yoBulawayo achiuya kuvabereki vake. Zviri kuenderana here? Ndinogona hangu kukanganisa mazuva angu mambo wangu. Adzoka achiti ari kukumbira ruregerero. Akabva asvika akaba mari yangu $300. Aba $300 iya akabva atotanga futi kujamuka. Mari yangu ndirati. Alright. Akasvika akaba mari yaive mumba. Kana mari iri mumba iwe uchiti wakarohwa ndeyani? Ndedu tese. Ndangoti ndikukorekta. Watakaba mari yako? Tinotenda. Mari yaive mumba. Saka kana iri yenyu haana kubaka akatora. Tinotenda sho. Hande yenyu mese mudzimai wako. Saka kana atora mari iri mumba haana kubaka. Imbavha here totomusunga kuti imbavha yaba mari. Kwete. Akatora mari yake. Takatora mari yedu ndobva aishandisa zvatisina kuwirirana. Kuti mudzimai wako iwewe naShanteyo muri chinhu chimwe chete. Saka kana uchiti yangu iwe kuramba uri bachura iwe uchiti une mukadzi. Bvunza izvo mukubvunza. Endera mberi. Zvabva zvatabva ipapo pana 2024. Atora mari akashandisa zvamusina kuwirirana. Kubva zvaita sei? Akabva adzoka kunoku ndopa adzoka rini manje? Muna December yei? Mazuva ndinogona kuzomapesanisa. But ndoda kuti nditaure zvinhu zvakaitika pamberi pedare. Abva aita sei adzoka kunoku? Patakanetsana tiriko kwasati adzoka, iye aizviti inini ndoda kuti ndizvisungirire mumba mako muno kuitira kuti iwewe usungwe uende mujeri. Saka ini ndikati aiwa kuti ufire kunoku hazviiti. Isusu ngatichiende kuHarare usazouraye. Maneighbors akati iwe mirira mapurisa auye. Maneighbors akazosvika pakutora mavhidhiyo unova umbo hwepaida kuzvisungirira akahenga tambo mumba. Akazobva ipapo achiuya kuno. Ndikati inini kuti tichigara tese
iwe uchiti kuda kuzvisungirira unogona kuzvisungirira ikaita mhosva kwandiri. Pfuma yangu sezvo yakanzi inzungu, ini ndakumbotsvaga pfuma yekuti ndiendese kuna atezvara. Alright, iwe wanzwa shoko riri kunzi iwo kunetsana kwenyu kwakabvira pakuonekwa mufoni mako mune magirlfriend wakutozi mamwe madzimai usina hanya nemudzimai wako. Unoti chinazvo? Izvozvo ndinozviramba. Urikuzviramba? Kozviri kunzi mabva ikoko makaenda kumba kwabereki wako kwepwe pakagarwa dari ukamuramba pamberi pehama dzako iwewe ukatora hembe dzako ukapisa ukabva waenda nehama dzako. Uri kuti chinazvo? Chandinobvuma inini dare rakagarwa, asi mudare umu handina kuramba mukadzi. Ko hembe unokutora ukapisa? Hembe pandakabuda ndichida kutakura hembe dzandaida ndanadzo kubasa, pane hembe dzakasara kuno dzakadyiwa nemakonzo dzangu ini. Ndo dzandakati idzi hadzichisina basa, rega ndizvipisire nhumbi dzangu ndikabva ndabuda. Wakabva wabuda uchienda ku? Ndichienda kubasa. Basa ndokupi? Kubulawayo. Ko mudzimai wako wamusiya? Ndakamusiya pano. Nechikonzero chei wakamusiya? Chekuti iye aiti kana ndikagara naye anoda kuzvisungirira. Saka wakamusiyirani? Iwo watiwo mudzimai wangu usina kumuramba. Saka pawakamusiya pamba waingowa kumusiyira ani? Ndakamusiya pamba sokuti ndipo pataimbogara tese. Ndakamusiya pamba aine vana. Ari mudzimai wako? Iwo Bulawayo zvinogara nani? Ndine shamwari dzangu dzandogara nadzo tichiita zvibasa. Saka iwo pawakamusiya uchienda kuBulawayo ranga riri gore ripi? Muna January 2025. January 2025? Yeah. Saka unoti chinazvo arunzi kubva ipapo waenda hauna anazombochengeta mhuri yako kusvika musunu mwedzi uno pawazobvisa $100 asi wongo wakwanza kubvisa $120 per month maintenance. Noti panhaurwa yekuchengeta vana ndaichengeta. Pamba pataigara ndakamusiya iye nevana vachishandisa 2 rooms. 1 room yanga yakaiswa lodge raaipiwa iye mari. Achipiwa mari kudaro, ini ndakazonzwa kuti akaenda kumaintenance. Chinhu chandakagamuchira ndofunga kubva kumapurisa judgment. Panhaurwa ine maintenance yese maitirwa yakaitwa handimazivi. Ndakazvipupura pamberi pedare kuBulawayo kutrade court. Ndikanzi ndine chikwereti chemaintenance. Chikwereti chacho ndikaudzwa kuti ndofanira kuchibhadhara rini. Izvezvi ndiri kutofanira kunge ndichibhadhara maintenance iyoyo. Mari yandaichengeta nayo vana ndaimusendera, ndaingosenda chero agent wandawana ndaisenda. Proof yacho yakaburitswa pamberi pedare, ndakanoita print out ndikaendesa pamberi pedare yekuti ndaimusendera mari nemaagent akati nokuti basa randinoita inini nderekuti ndoita zvemapeace job, saka ndiye ndichifamba. Pane andakamusendera mari ndiri kukadoma ikabuda pachena, nemunhu wacho akaisenda ikabuda pachena. Anamai vangu vaingoendesawo pfuma sokuti ndaingochengeta vana vangu as usual. Asi uri kuti mukadzi ndiwako kubva 2020 January 2025 kusvika izvezvi ukamusiya nevana? Chokwadi. Vana ndinotombovatora, ndotombovaona, ndotombouya ndichivaona kana vari kuamai vangu. Kana vari kuamai vako? Asi uri kuti mudzimai wako? Mudzimai wangu. Saka kana usingaoni mudzimai wako uchiona vana uri kuverei? Chinoita kuti ndisamuone pari zvino ndiri kutsvaga pfuma, nokuti chinhu chinonyanya kuita kuti ndisamuone inhayo kuti iye akanditi kungoona fesi yako padhuze nini ndiri kuzvisungirira kuti iwe pari mhosva. Saka inini chandiri kuita pakutsvaga pfuma ndiendese kuatezero wangu toya naye. Saka wane pfuma yotsvaga wane mari? Izvezvi handichisina mari nokuti pane mari dzandakanobvisa izvezvi kukoti ndichinzi ndibhadhare chikwereti chemaintenance. Watinga uri kutsvaga pfuma kubva January 2025 kusvika iye zvino ubvokati hausisina pfuma? Pane pfuma yanga ndaunganidza inokwana kuita iyo $300, asi nokuda kwokuti ndandane imwe mhosva yandiri kunzi ndiripire ndoyo yandakashandisa kuripira mhosva. wakati iwo ngowane 700 yanzinzu
wakutudza kuti 300 ndio yangwana uri kutsvaga panhaurwa ye$700 iye mudzimai wangu anozviziva kuti paakati inzvu ndo yatakashandisa kuvaka chimwe chivakwa chiri pamba pedu paive nedzimba 2 saka takabva tatoishandisa kuvaka imwe room ndikabva ndabuda zvakadaro. asi pagore rese anosvika makore mairi woti wachengeta 300 pa300 yausisina kuti pane serious here ipapapo? Ndiri serious mambo wangu nokuti basa randinoita inini ndoita zvokungotsvaga peace job. Okutaura kunate zvako wakataura ndiri kutsvaga here? Handina kuendesa shoko rekuti ndiri kutsvaga pfuma kunate zvako. Saka vanozviziva sei? Pane pawataura kuti mudzimai wangu handakamusiyira kuti akataura mashoko kuti ndazvisungira mupamba pako ndizokupa mhosva. Badikapa wakamusiya pamupenyu futi. Pamba pe. Wakamusiya pamba usiri kuchengeta mwana usiri kuzomuona. Wausona kuti wangu watozvita wangu watomusa panjodzi yekuti kana kuzvisungirira anozvisungira nokuti aomerwa. Saka chawakasiyira chii uchiti ndiri kumusiyira kuti anozozviurayira pamba pangu uchimusiyira pamba pako? Kuri kunzi zvaitika zvari pamba pako unongosina mhosva. Panhau yevana ndinodayira kuti vana ndiri kuchengeta. Nhaurwa yekuti anozogona kuzviuraya nekuti ine handipo, ipapo kwakusazivawo ndava kutozvizivawo izvezvi kuti imhosva semwana. Saka nhasi kuti ndadzimai wako hamunorambana? Handina kumuramba, iye ndiye akandiramba ndikamuudza kuti inini handisati ndakuramba. Chii chioratidza kuti akakuramba? Ndine mavhidhiyo aitaura kuti haachandidi, akatorwa nevavakidzani. Vanhu kandiramba dzika dzetorambana nemavhidhiyo? Kwete. Iye akaburitsa muromo wake wokuti haachandide. Ini handisati ndamboburitsa muromo wokuti handichamude kwaari. Kuzvicontradicta apo uri ndadzimai vako kuti vakandiramba utaura zvinhu tu pandati inini akandiramba tiri kubulawayo panapo uri kundadzimai vako saka zvokurambana kweyo zvakatopfuura izvi ndadzimai vako sikutaurwa uri kuita papi pano sikutaurwa kuti apa ndadzimai vako wakasiya pamba uchidzokera kubhuruwa handiti munorambana sikutaurwa uri kuita papi pano saka zvobhuruwayo zvakuti hazvimavhidhiyo zvatopfuurwa kudhara nokuti mutotaura wega kuti nemuromo wako ndadzimai vani ndadzimai vako. Totoona sekuti wewe wakatotrega ndisiye mukadzi kumusha ndimbononyatsosununguka nemagirlfriends angu uchitombouraya musha ikanguva ikako, asi uchinyatsozoti mudzimai wako kwete ndizvo chaizvo idzo shamwari dzaunogara nadzo kubulawayo ishamwari dzerudzi? Avakomana vandinoshanda naye. Iwo uri mukomana? Kwete. Unodei kushamwaridzana nevakomana iwo nemhuri? Chinhu chakaita kuti ndigare nevakomana ava inhau yekuti mari yekuti ndibhadhare rendi ndakazvimiririra ndichitsvaga mari ndandisachakwanisi kuiwana, saka tinoita konde pakubhadhara rendi. Naishanteo kubulawayo kwaanogara pai? Anogara mimba yake tamusiya achigara. Achigara nani? Ndakangonzwa achinzi ane mumwe mukadzi, asi ndezvechokwadi ndinini. Iwo unoti kudii nazvo zvokunzi une mumwe mukadzi kubulawayo? Handisati ndane mukadzi izvozvo. Zvinorambika sei kana iwe uchiti une mhuri nevana vaviri, wechitatu akashayika, wotora gore ne6 months usina kuenda kumudzimai? Inini kubva kwandakaita pamba inhaurwa yekutya mhosva. Yekutya mhosva ipa? Yekuti iye akati anoda kuzvisungirira. Asi uri kutya mhosva inogadzirisika nemashoko, asi nhasi wabatwa neimwe mhosva yekunzi hauna kuroora. Mhosva iyo ndinoibvuma mambo wangu. Kana nyangwe Shanteo ati iye ndoda kuzvisungirira, iwe waona kuti zvinhu zvinogona kuti pfukira izvi,
iwo unofanira kuita sei? Unofanira kutiza woenda? Handina kungomuka nekutiza ndichienda kana kuti kubuda ndichienda kubasa. Nyaya iyi ndofunga pakagarwa dare wati wakatiza nyaya yekuti Shantiro akati ndikangoona chiso chako ndozviurayira mumba mako, ndobva wati regai ndinogara kuBulawayo kwaasiri. Handiti ini ndo major point yandakabudira pa. Saka iwewe sababa, iwewe musoro wemba, kana mudzimai wako ati ndozviurayira mumba mako, unotiza here? Kana kuti unotsvaga vabereki vake wovazivisa kuti mashoko ataurwa nemudzimai wangu aya haana kunaka, ndiri kumbira kuti agadziriswa? Vabereki, ndofunga vabereki vake havadi kutaura neni nokuti vanoti hatitaure newe usina chawakatipa. Vabereki vake muno muhombo waona? Ndovaziva. Wavaona? Wavakwazisa? Ndavakwazisa. Saka pawavakwazisa vakurova? Kwete. Saka sei vasina kukudzingirira pano? Handizivi. Handiwo wati vabereki vake vakati havataure newe? Wavakwazisa vadaira. Asi iwo wati vakati havataure newe, saka vakudaira sei? Ndatoti pamwe wandidaira nekuda kuti tiri pano. Vakwazisa varapa varege kudaira to. Makadi baba. Zvavari kukudaira? Ndosaka ndiri kuti pamwe nekuda kuti tiri pano. Nekuda kuti tiri pano? Unoziva zvinoita tsika? Tsika iwe unodzidziswa nevabereki vako, handiti? Chokwadi. Iwe wodzirarama. Iwo vabereki vako vari kubviwo? Varimo. Ndovawakagara navo dare rawakazopisa hembe? Takagara tiri vabereki vangu inini nehama dzemudzimai wangu. Ndandanani vaivepo? Vari muno vaivepo padare rakapiswa hembe ndanani? Tudzei tinzwe chii chakaitika? Imi muri ani apa? Anonzi uyu ndiana mutwini wouyu? Uri mutwini waShantiro? Vanetsana nyaya yemagirlfriend, vanetsana kudaro ndobva zvakanzi takurai mwana wenyu achiamuripa kana aiti takurai mwana wenyu ndiani? Ndiamai vane bhurukure mama amweni takurai mwana wenyu ndobva zvakanzi nasisa mutomutakura kwemauyu mangani chikanzai wanga abve pano guda akwanisa kugara papi panapa ndobva takati haana kwaanoenda asina kudii kuda arikwanisa kugara vana vane chikonzero chei? Handizivi kunetsana kwavo ivo ndizvo vakangopindura vakati gudo rakwanisa kugara pano nyasha wanga agarisa negudo hazvitoiti. Ndikati vanzwe tinzwe. Amai, mai vepo pakagara dare revana yaive nyaya yechii? Vana vakanetsana. Vanetsana vana ava ndobva muroora auya achinzi atakura zvazvake kubva kuBulawayo. Apa asipoisa mumba achinzi ari kuda kuenda kumba kwavo. Ini ndakasimuka kumba kwangu, ndasvika kumba kwemuroora ndobva ndakiya dhoo akaisa zvazvake nechikonzero makiya dhoo remba yemuroora uongu chakanaka nekuda kwechikonzero chekuti ndaiti muroora haafani kubuda muno tisina kutaura chikonzero anetsana nemwana. Ndakasvika ndikakiya dhoo ndikafonera mwana wangu ndikati iwewe uya kuno titaure nyaya munhu asati aenda kumba kwavo tinzwe kuti manetsana chii. Zvekuti muvakidzani wavo ndakatomumudza ndikati muroora kauya pano akabvunza ndiana kiya dhoo umutaurire kuti ndini ndoda kumuona. Mushure mangu ndasvika kumba kwamai vacho ndavashaya vese. Ndikati muroora kana auya umuudze kuti ndoda kumuona ndinzwe kuti chii chanetsa chekuti anzi atakura zvinhu zvinotaurirana vanetsana. Ndobva ndatokiya dhoo remba ndaenda kumba kwangu nemakiya. Ndobva ndadzoka ndokumbira kudzoka kumashure zvishoma. Chakaitika ndechekuti muna December handinyatsoziva hangu kuti madhetsi aive api, asi aive December watanga tava. Wegore ripi? Wa 2024. December 2024. Ndinowachira kumaraini kwavo. Ndaitowacha pai ivo vanga vauya vese
vakatomboti netsene mashure mbavayanaka vavauya vauya ine ndaitowacha kubva ndaona mukoma wavo maitanisha mukoma washantiwa vakachena nemumwe wakainaye ndichaziva kuti ndeuyo muchuni wacho yakandindiyani vavatondimhoresa murisei mama ndikati handiri hama handambobvunzawo zvakawanda vavadarika ndodzei dare ndorandiri kunyanya kuda ndabvunza kuti maivepo here pakagarwa dare raive rei makakurukurei makasunga kuti dare raive rekunetsana kwevana nechikonzero chei nechikonzero chekuti mudzimai aiti murume wangu ari kuita zvemadhofreni tikatomudzora tikati iwewe kana uri pamba pako iwewe semudzimai zvinoitwa kunze nevarume hatikwanisi kuvarambira kana kuti kudii iwo kana uri pamba pako semudzimai unofanira kugara pamba pako zvaitwa kunze usina kuzviona kazhinji kacho usatsvaga nenazvo makazotonga kuti kudii maudzwa imimi kuti Nyasha ari kuita zvemagirlfriends Shante vauya kubva kuBulawayo achema kuti murume wangu haasi ari kuita gumbo panze auya ndobva auya kwamuri makatonga kuti kudii iye Nyasha wacho akati ndiye akatanga kutaura kuti inini zvemudzimai mama ndiye akatanga kundiramba neabuse yaari kundiita inini handichadawo mukadzi ava vakati anotogara pano ndikati ndobva ati chii handichadawo mukadzi iye ndiye akatanga unozotaura namai yako here padara makagara anzi wakati nini handichadawo mukadzi nekuti iye ndiye akatanga kuramba murume akati inini kana tichitaura kanzwa ndakutaura munonyarara pane kuti mimurambe muchingoita mutorododo wekutaura ndiri kumubvunzawo kuti abvume mashoko amuri kutaura nekuti aramba kuti handinobvira ndakaramba mukadzi handina zvinzwa wanzwa here mashoko ataurwa namai ako akabva muromo mako ndamanzwa avataura saka vari kunyepa ndinozviramba ndakubvira ndaramba saka vaudza amai ako kuti muri kundinyepera kana vachikunyepera vaudze kuti muri kundinyepera pamwe kuda hangu handichaziva hangu zvandakataura taura hei mwana wenyu ndobva ati nini handichaita zvemukadzi ndobva mazopedza pakuti kudii akati inini mukadzi anondirova ndidzosei paitove nemufananidzo yakatorwa nemaneighbors ekwavaigara ivo hama dzacho tikatodziratidze vamwe vacho vasipo muno mudare vakatoti kana dai ndanga ndirini kumba kwangu handaimboita izvo saka nyaya yagumira papo ana aitika dai ndiri numba kwangu ndiani pane dzimwe hama dzacho dzandiri padare kana nyaya yaitika pamba maita mhirizhonga chii chinofanira kuitika changamire takaedza kugadzirisa vana aiwa ndati kana chaitika pamba paitika mhirizhonga chii chinofanira kuitika vana ava vanetsanawo uyu Nyasha arohwa nemukadzi mumba ari kuti mukadzi ari kundirova chii chaanofanira kuita vanofanira kugadzirisana asi kana ivo pasina kugadzirisana zvinoitika muwanano nemukunzwanani chero imi vekunze chero hama chero vanzwa kuti nyaya yazokura kusvika papi yazokura pakunodedzera dare remusha tingatigarei pasi kana nyaya aona kuti mukadzi ari kundirova pamba chiri icho chikonzero chaanoda kuti mukadzi abve pambaka panofanira kuonekwa kahombowo hwekuti wakamboenda kumapurisa ndobva vanogara navo pasi mapurisa kune deski ririko rakamirira kuyananisa mudzimba sezvizvi semukomana atori nekodzero yekuenda kunoona mapurisa kukurukura nawo kuti ndinoda kuti mbotaurawo nemudzimai wangu tingoitawo rekodhi yezviri kuitika mumba mangu kuti mudzimai wangu anondirova evidhensi yekuti manheru chaya yakandirova iyi iri apa pakakuvara apa ndiye akandirova otsurwa ka mbobuda seumbowo kuti ine mudzimai aigara achindirova umbowo hwangu uhu ndakatomhonogara pasi kumapurisa nayo ndakaramba kuti mapurisa vasunge asi ndakangovati ngavamutsure zviripo here izvo ipapo hapo anozviita sekudaro zvadaro ndobva mazopedza muchiti kudii takatoenda kumapurisa ndati makagara dare makazopedza muchiti kudii tatadza kuwirirana ava kutaurawo zvavo vanhu vakungopokana ivo ndo vakatanga kuenda kumapurisa isu ndobva tasi kutienda pakatogarwa dare kumapurisa kuSunway City nekudombo
Mapurisa akataura kuti isusu panapa hatidananise vanhu. Tinoti vanhu wirirana, asi kana vatadza kuwirirana zvinenge zvazvekuti iwewewo ochiona kuti onotura mwana wevanhu zviri pamutemo kumba kwavo. Kataurwa nyaya yehembe dzakapiswa dzakatorwa mumba dzikapiswa. Nyasha ati ndakatora hembe dzandanga ndisingade. Mudzimai ati Nyasha akatora hembe dzake dzese. Chokwadi ndichipa. Hembe dzakapiswa ndidzodzo dzekuti dzanga dzagarisa mumba dzakadyiwa nemakonzo. Ndo hembe dzakapiswa. Hembe dzaipfekeka akatakura kuenda nadzo kubasa. Nyasha akatakura hembe dzake akaenda nadzo kubasa. Dzaipfekeka. Zvichireva kuti kumba kuna Shantiro hakusina hembe dzanyasha. Ndisingazozivi hangu nekuti handina kuzvitarisa kuti mumasiwa here. Iwewe kumba kuna Shantiro kuna hembe dzako dziriko? Hakuna mambo. Hakuna hembe dzako dziriko. Saka zvadudzira kachokwadi chekuti wakati mudzimai hausi kumuda. Mambo wangu. Ndati zvadudzira chokwadi chekuti wakati mudzimai hauchamuda. Nekuti wakatora hembe dzako ndobva wapisa, dzakasara dzacho ndobva watakura. Zvinorambika here? Dare wariudza kuti Shantiro mudzimai wangu handina kumuramba. Asi mumba mugere Shantiro hamuna kana chako chirimo. Nhumbi dzese hamuna chako. Wakapisa dzimwe dzacho, ende kupisa nhumbi dzako imhosva pamberi pamambo. Hatina tsika yakapusa saizvozvo. Imhosva kuna mambo iyoyo. Kana uchingovaroora wane mudzimai pamba, harisisiri basa rako rekutora hembe uchinonowacha kana kurongedza mumba. Mudzimai ndiye akuziva hembe. Kana wati iwewo hembe yandichaida iyi yabvaruka kamudzimai ngaawirirana nazvo. Kwete kuti iwewo wopinda mumba because manetsana wotora hembe mumba wounganidza panze wopisa. Hatina tsika yakadaro. Nhasi uno Nyasha ane gore re6 months achigara kuBulawayo. Mudzimai agere kumba. Iwo wari kumba kwaunogara ndikwani? Ndipababa wake. Ndikwa baba wake? Paatezvara iye. Ndipaatezvara. Kwaatezvara wacho vanogarawo? Vakashaya mama ndo vapenyu. Atezvara vakashaya muko mama vanogarawo? Kuno kuDombosha. Mama vanogara kuDombosha, imi munogara kuepo here? Saka nhasi akagara pamba penyu Shantiro 1 year 6 months Nyasha hapo. Imi muri kuti kudii nazvizvo? Ende mumba mugere Shantiro hamuna kana nhumbi dzanyasha dzirimo. Mwana wedu aiti ari kuunganidza mari yekunobvisira mukadzi wake. Manzwa akatora mudzimai 2018 kusvika pari nhasi pane makore mangani? 8 years. Ane gore re6 months haapo pamba. Nenhumbi dzekupfeka chaidzo hapana. Shantiro akagara pamba. Murume haapo. Imi mimovha mapa chikonzero chekuti ari kutsvaga pfuma. Kana waroora watizirwa sezvizvi wane mudzimai pamba, unombozvidzora wozviita ukomana womboti regai ndinotsvaga mari yekuti ndiroore. Regai ndimbosiya mudzimai wombogara wega. Ndimbonotsvaga mari yekuroora. Ndozvinoitwa. Ana mai tida here? Saka izvi zviri kuitika apa zvino nzira yacho here? Yekuti mukomana anombosiya mukadzi woti regai ndimbokusiya ugare wega pano. Chimbondisiya ndimbonotsvaga pfuma. Chikonzero chakagarirwa dare ramakagara muchitonga nyaya yaive nyaya yekuti Shantiro ari kuchema kuti ndaona magirlfriends mufoni maNyasha. Manzwa Nyasha achiramba. Amai vacho mamunzwa mwana wenyu achiramba. But ndo nyaya yamakaunganira imimi yamakadedzerwa nemuroori. Mataura imimi mukati ipapo Nyasha akabva ati mukadzi handimudi, handichada mukadzi. Zvadudzirwa nenhumbi dzakabva dzatakurwa. Asi panapa mamunzwa Nyasha achiti handina kuramba mukadzi, mukadzi ndewangu. Zvobuda pachena kuti mukomana wayo zvaari kutaura ndizvo kuti nyepere. Hapana chokwadi. Taurai tinzwa. Isisi nyaya yatakangoidzirwa ndeyekutora mari yako akaita kuBulawayo. Imimi ndimani apa? Tete vani? Nyasha. Ndo yakauya achitaura kuti ndo zvakaitika kuBulawayo, mumwe wangu akatakura mari yebasa akauya nayo kumba. Iye akatombouyawo kumba akanditaurira ndikati aiwa, iwewe kana uri kumba watora mari hauna kuba ndeyenyu mari, iwe kana watora taurira mutu wako. Ndaita sei? Ndatora mari. Kana wakatora. Uye akati handina kutora.
ndopaakazogara agara futi ndobva futi ko unokumbira kuti zvishuwa mari ndakadii ndakatura. Idzi nyaya dzekutorerana mari ka tingade kutenderera tigotenderera padziri inyaya dzevaviri. Inyaya dzevaviri. Vaviri ndo vanosunga mutemo wekuti mari inopinda sei mumba, inobuda sei, inochengetwa kupi. Tikada kupinda mazvirika hatingatonge tikaipedza. Ende mutemo chaiwo unototaura kuti kana unoda kuchengetedza mari yako inoendesa kubhangi kunenge kuine pin number yekuti hapana anoziva. Ende akaunti yekubhengi hai kana wada kutoti iite mazita maviri isarudzo yako. Kana aona kuti mudzimai ari kutora mari mumba, bhengi ririko rekunochengeta mari, ngaatusumudze mari yake anoisa kubhengi. Iri nzira yekudzivisa mukadzi wake kuti atore mari yacho. Ndozvoita munhu akachenjera. Zvokuswera muchigara dare rekunongedzerana kuti wakazotora mari yako wakazodii, hazvishande izvozvo. Isa mari yako kubhangi, mari yako yochengetedzeka. Amai mama ndaona muchida kusumudza imi. Tinzvengeke yamupunga yevangwa ekuti takaenda kumapurisa isusu vabereki vashandiwo ivo ava ndo vakaenda kunoripota kumapurisa vachinotiripotera isitaiti vakasungwa vavo taingotera zvavaidi zvavaita vakabva vakaenda paSanio City vakatipotera kuSanio City vakanzi kudombo tikaenda kudombo tikatosangana navo vakutodzoka vatopiwa chipepa chekuti vanotisvitsa tikadzokera uyu murume uyu akapinda murumu 12 akakanzerwa kunzi iwe une shuwa here nezvawadi zvautaura kuti ndi mukadzi handichadi. Uyu murume akati ndati mukadzi uyu handichadi vhurisai bepa rangu rembendenezi. Nyaya yementenenzi yakajudgment yakapiwa rini? Yakapiwa musi wa16 March. Mukomana ataura achitanga achibhadhara akaunza evidence yaakaenda nayo kudare rekutrade court Bulawayo. Iwo wati maintenance yakabviswa kaviri chete. Pamusoro baba murume wangu panhau yemaintenance pesa panga asingabhadhari kuzomona azoteerwa Bulawayo akatoiswa default nemapurisa. Akatoita chi? Akaitwa inonzi chi bepa redefault riri. Default. Ndo randakatevesa nayo Bulawayo. Ndokumubata pandakaita bhozi ndaiti ndakamubvunza baba muri kupi? Uyai timbotaurirana, handikwanisi kuuya kuzokutaurirana newe. Bhozi handikwanisi kuuya kuzogara newe, handikwanisi kuroora munhu andingagara naye. Ndaiti ndakada kufona vaindibloka kuti mama ndo vaindibloka kuti musataure navo baba tandichataurai nemi nenhau dzevana. Ndasina nguva yekutaura navo. Mama ndo vaita sei? Mama vavo ndo vaitaura kuti imi muchirega kutaura nababa Tanisha asi taurei neni nenhau dzevana. Ndakati izvezvi mama ina mama vaiti vataure newe iwewe utaure namama pakuita sei? Handizive nemhaka yekuti vana ndakaitira nababa. Imi maiti muroora ataure nemi panhau dzekuchengetwa kwevana chirudzi? Inini kuti ndizopindura kudaro iye ainditi ndikafonera baba Tanisha hatisiwira ndikataiwa zvinhu zvacho kana zvichibvira udza inini kana ndine chandinacho ndinobatsira upai. Amai vanyasha apa ndevapa? Saka mimi nyasha makapedzera kumuona rini kumba kwenyu? Asi igore rakapera ndichaziva kuti ndiNovember neSeptember. Mazwa mudzimai achiti murume akabva December 2025 kusvika pari nhasi mudzimai haasi kuziva kuti murume ari kupi. Imimiwo saamai ipapo muchipaona sei? Muona pandakaita inini ndakapinda kuri Bulawayo adonha pabasa kwete kuti akauya kumba kwangu akanzi adonha apinda huko anoita zvekuvaka saka idingi akadonha palata. Makaenda nemuroora? Kwete ndakaenda ndega. Chikonzero chei makaenda mega muchiziva kuti ane mudzimai? Kusaziva chivangu. Saka nemamwe mashoko imimi mashoko amuroora wacho mamusingatomudi kana ndosaka makasimuka kuenda mwana wenyu. Mama enda unoyambisa nyaya zvani? Kwete iye anotozviziva kuti ndomunda muroora anotozviziva. Chero pese ndinotokwira bhazi ndichienda ndichinoona vana chanenge ndinacho ndichipa. Saka nhasi uno kusavapo kumwana wenyu mumba muri kuti kudii nako? Munoma aramba kuti handina mukadzi wangu ndomuda. Asi akambopa dare rakambogarwa akaramba akati mukadzi handichamuda.
zvisinei tingatenderere. Nyaya yauya mudare inyaya yeroora, ndo riri kudiwa naTezvara. Izvi zvimwe zvese toda kutenderera, toda kuti tingobatsirana hedu, asi nyaya huru iripo panapa. Tezvara vada roora ravo. Mwana wavo ane 8 years achigara mumusha menyu, ane vana 2, wechitatu akashaika. Tukuti kudia taura itinzwa kana uyeroora inini ndi muzukuru waNyasha. Ndofunga ndini ndakatumwa nemari yekunobvisa kumba kwaNashanjiwa ndasadongo. Ndiwe Panasha? Ndini mePanasha. Ndofunga takaenda kumba kwaNashanjiwa ndobva tasvika, pekutanga takavashaya ndobva takamba tichidzokera because ine handigari kudze kunogara vana mama chete unogara naShanjiwa. Ndobva tazoenda manhefu kana vaona pabasa baba vaShanjiwa namai tikati tauyawo tisu kwakaroora kwakunogara Shanjiwa. Ndofunga mai vashona vakativheneka nelaisani tiri panze kati mambopiwa kuwana mukana wekupinzwa mumba. Takati tagara pamadziro pemba ndobva svikanzi inini handitambire pfuma yaShanjiwa nekuti Shanjiwa akaroorwa ari underage. Saka inini ndikatambira mari izvi ndinenge ndaita rosi ndimai vacho vakadaro. Saka handei kumapurisa nekuti Shanjiwa akaroorwa ari underage. Tikasimuka tikaenda kupolisi, vakanobvunzwa kunzi izvozvo mwana uyu ane makore mangani, vakataura zvikanzi nyaya yeunderage yakatodarika. Mbudzi akabvunza ndowangu ndo ndipindura pfuma takaenda nayo vakarora papfuma yavo. Nhasi ndo yauya kuzobvunzwa pano, iyoyo ndo yauya kuzobvunzwa pano. Kuiramba kwavakaita hazvirevi kuti inobva yabviswa. Kana yakarambirwa zvikonzero zvamakapiwa ipapo, imimi marambirwa pfuma iyoyo mamune kodzero dzekutsvaga kuti kana pfuma yarambwa sezvizvi isusu tinofanira kuitei nazvo. Takaedza makatosiyiwa nenguva. Dai pacho pakarambwa pfuma iyoyoka paripo pamakatsvaga kuti ikaritsvage kuna mambo, tinovaudza kuti mambo taenda tichida kunoroora Tezvara vari kuramba kutambira pfuma. Isusu kuepweka hakuna chii? Hakuna chii? Saka panapa makamabva kuniseke vari padhuze napadhuze. Saka kama mainge ikuno. Aiwa tosorotenderera. Vakaramba makaenda nepfuma vakairamba. Saka vakuita nhasi vatambisa. Nhasi hatina. Yakaendepi? Izvo zvakutobvunzwa Shanjiwa nemurume. Saka chidairai kavatogona kudaira nyaya yepfuma, dairai kwete tirambe tichitenderera. Musoro ichenga. Kuuya kudai kutsvagawo zivo. Nauya namupongai. Chinoita muchasa takukombera kuti muidai mutibatsire. Ende tichinzwa kutaura kwayamboitwa nyaya iyi. Pari kunzi pakaitwa dare rakazobviswa hemu. Pari kunzi Shanjiwa akanzi hapana kwaanoenda nokuti hausati waonotsvaga mari kunoroora. Handiti shoko yanzi yakaita kurati kugara kwaShanjiwa mumusha menyu imimi mana Nyasha. Zvakaitwa navabereki vaNyasha vachiti haurambe mukadzi nokuti hauna kuroora. Handiti tsvaga mari unotanga waroora chii? Sokugara kwaShanjiwa kugara kwokuti munhu anotsvaga mari kuti anoroora. Vabereki vaNyasha vakagona achiwa ipapo ndatingadzosere mwana wevanhu asina kuroora. Ndozvaatotaura iye kuti akati ndakasuduruka kuti ndiende kubhulawanyi kunotsvaga mari ndiroore. Ane 1 year 6 months achitsvaga mari. Ndo yafambirwa mainga pano. Pfuma yane nguva ichitotaurika kugara kwese kwaita Shanjiwa gore nemwedzi yese. Nyaya yepfuma yanga yakamirirwa ipapo kusvika vazoona kuti mwana haangagara kugara chimhangara dake. Kuroti hainotangira munhu nhasi yakatotangira kudhara. Asi chinhu zvingakushamisei. Isisu hatina kuramba kuti pfuma hatizvaro. Titori panguva yekutoti mukomana atsvage mari tidii tibhadhare mwana wevanhu haainaye. Saka ndopanamambo nyaya yepfuma toita sei? Nemakutama kutsanangura kuti tino urongwa hwakati nohwakati nohwakati. Pamusoro wedare inini hamufa nyaya yepfuma tatiri kutokumbirawo kuna Tezvara vedu kuti chero patinenge tiinapo ngavatigamuchirewo
kusvikira pavachatema iwo, nekuti mari yacho kwanika kwekuita. Ambe ya murume wenyaro? Murume wangu. Akaroora? Akapedza? Akabvise chiko akakwenyu? Akabvisa machira, gumbeza nezvimwe zvireva. Wakabvisa machira, gumbeza nezvimwe zvireva-reva? Chasarira kumombe. Kwa ipapa anombonyadzobvisa pfuma kuna Kenneth Jamba ndiani? Kana pfuma ichirehwa ana Jamba anoibvisa ndiani? Pfuma inosvikira kuvabereki vaNyasha. Vabereki vaNyasha ndivo vanofanira kutobatsira mwana musafuna. Saka apa vari kurevera mimi ndovona mimi ndimutaura ngemuridza vakanyara. Ndimuchamupa mari here? Ndimuchamupa mari here? Kana tiina kutombatsira. Ngapindura nei ndimuchamupa here tibataziva kuti kana mari yakudiwa pane zvada kubatwa zvikubatwa kwamuri. Kana tichibvunza chikore chikubvunzwa kwamuri muri kuda here? Tibataziva kuti takatara pfuma nhasi muno. Kana takuibvunza kuti uibvunza kunani? Pamusoro vedare. Handeiwa amaipindura handei ndime here kana tapiwa listi munotopa imimi here kuti kana takuzoita tobvunza pamuri. Pamusoro ichange pfuma ikange yarewa inonanga kuna Nyasha. Nyasha anozoya kwatiri vabere chitobatsirana naye. Tsimwa zvipindure chinzi pfuma iri kuyerini? Inini ndiri kutsvaga pfuma yacho. Bvunzo wati rini? 1 year 6 months uchitsvaga. Dzotodarika 1 year 6 months. Usaziva kuti dare ringandibatsirawo sei ipapo. Nekuti izvezvi mawaniro wacho. Dare ari kubatsirika nokuti watosungwa nenyaya yekuda pfuma. Ende kana mambo vakuda pfuma iyoyo tinouya tichitotora nyangwe nezviri kumba kwenyu zvacho. Nezvinamai vako zvacho tozvitora futi. Iwe wobva wasara futi wobva wapara ngozi. Kozi midziyo yamai haitorwei kuti ibhadhare pfuma yako iyoyo. Mai havasi verudzi rwavo. Asi tidarira mambo rinotora. Iwe usara une mhosva. Ndipe date manje. Chako ndechekuti watosungwa pfuma iri kudiwa. Zvako zvokuti ana atete wako muzukuru wako anozodai mastori zvese wani. Pfuma it's your responsibility baba boy. Ndiwe unofanira kubvisa pfuma. Zvako zvokuti mudzimai akazondidai ndakazoti gara bulawayo nemasahwira akati anozozviuraya ndosaka ndakambomusiya. Izvozvo hazviite kuti hazvibvise pfuma kuti isabhadharwa. Pfuma inotongodiwa yakakwana. Chezvara, mauya nelisti yepfuma yenyu here? Listi ndakanautavura listi ndakaenda kupa listi. Unayo listi. Ndakakupa. Listi yacho wakaipiwa zvadii? Akauya akakumbira akati ndoda listi. Ndobva ndamupa listi. Ndamupa listi nobva aunganidzisa vanhu. Aunganidzisa vanhu ndobva anotaura kuti akauya achida kuroora. Ina handina kuramba mari sikutaura kwaari kuita. Aunganidzisa vanhu ndakatounganidza vanhu vamwe vakabva kunana Bhanda, vamwe vakabva kunana Bulawayo ikoko, vouya kunana Bhedbridge, vachiuya kunana Karoi. Ndokubva aregedza kuuya ndaunganidzisa vanhu sezvandakangoita zvinezvi. Kubva ndavadzosera futi vanhu ivavo. Apataurwa akakunzanzi imi patakauya imi makaramba kuti gamuchira. Imi muri kuti makaunganidza vanhu. Paakauya panoti wakatuma vanhu vakanga achitobva kumapurisa mushure munge vatonetsana nemwana uyo nashandewo. Ndobva auya usiku kuma9 kusvika ndora kubhadhara ndati anochindai muuya mangwana. Roora rinobviswa usiku? Handizivi kuti vaida kuroora munhu here kana kuti vaida kuroora chii. Amai vavo vashandi vari? Variko. Ina handina kurapa mari. Ndakati chiindai mudzoka mangwana kwakachena. Ivo vanobva kwaenda mugando kwaenda tsuka. Kana kumbosodzoka anombosodzoka mukwasha wangu. Saiwe listi rwakapiwa racho riri kupi?
akaribvarura. Chanto ndiye ari kuroora here kana ndiwe uri kuroora? Akanditi zvoni iwewe sezvo tatonetsana listi rangu rekumba kwedu unzi. Unoziva pane kumwe kunonzi kupusa kwevanhurume. Unoziva kunonzi kupusa. Kana iwewe mutana mudzimai wacho akanga abvarura aroora abvarura list, zvabvisa responsibility yako sababa here izvi. Iwewe sababa unoitei list yabvarurwa nemudzimai mumba? Unodii? Tezvara wacho havako vakafa here? Pandakutongokumbira imwe list kuna watezvara wangu. Tezvara wako wauya kuna mambo? Ndakutongokumbira list kwaunori mama. Zvakaoma. Rega ndikutumei tezvara ndakupa yangu list iyi. Mubuda panze. Munokurukura. Anokurukura natezvara ndianiko pakapenya. Imi muri chiyavo? Muri baba? Mukoma wa baba. Imi garai pasi nelist yangu natezvara murudzo mawiri. Ndikupai kesi mwari kupinda munokurukura yabuda mudzoka munomuita zvamawirira. Ndikupai yangu mawirira ndikutanga kuya rini pfuma yacho. Then pane nhau yemudziyo yataurwa tikutora nyaya yeproperty sharing here apa kuti takutora zveroora chete. Manzwa nyasha achiti mudzimai wangu ndikumuda. Mudzimai achirida izvo zviri kwavari vari tu kuti vakamira vari sei. Chanteo, wanzwa murume wako achiti handida kuramba mukadzi? Saka property sharing iripo here apa? Kuzoti ndizoya property sharing ndandaona baba havachauye kumba pasina communication. Asi murume wako unomuda? Saka tikuita nyaya yeroora mugarisana zvakanaka. Kweonyasha pane zvese zvambotaura zvataurika munhu nhasi kuti udii kune dari mukadzi wako kumuda. Shine motaura nyaya yeroora natezvara. Kurukura nyaya pandabvisa apo design. Kurukura nyaya zvimwe zvacho. Endai munokurukura. Mudzoka pakakurukura. Ndikukumbira kuti tisati tasumuka kudai. Handisida kudzoka zvakanyanya mashure. Magariro evana ava wongu tiri munhu takazvininipisa pamberi pedu. Asi kana kwakunzwa kushanda pamwe taura. Tibatsirewo ipapo. Anotaurika achibva vese. Nyaya mukaona zvikuitika nyaya iyi. Mamunzwa inonzi Petticoat government yakaimbwa na James Badura. Ndo iri kuwandisa ipapo. Misha iyi yawanda kutongwa nemadzimai. Tarirai kana kusumuka vachiita vachiuya pano. Masumuka muri ana baba vaviri. Tarirai madzimai kuwanda. Taurwa inyaya yeroora. Yababa, yana baba. Handiti, asi vawanda pana pamadzimai. Vari busy kudefenda roora. Ivo varivo vanofanira kuroorwa. Ozvibvunza kuti dziri kushanda? Dziri kushanda? Zivai penyu pamunomira sana amai. Kuti ndepapi? Imimi muri varoorwi, munofanira kutoroora. Renyu basa nderekutokurudzira kuti iwe mwana enda unoroora usangotora mwana wemunhu uchimushandisa sezvizvi. Wakaberekerwa, ibasa guru rawakaitirwa here. Roora, ndobasa rako saamai. Handiti? Zvino kana muchitomira kudefenda, muchitsvaga zvikonzero zvokuti roora risabviswe, imi murimi vanoroorwa. Idzidziso ipi yamuri kupa? Muzukuru achitoti ndakaenda ndobva zvazodai ndobva tarambirwa pamba. Apa ari munhukadzi. Apa vachienda kunoroora usiku. Vana amai zivai penyu pamunomira. Munzwisise tsika kuti dzinotii, dzinoitirwei. Anoroora ndiani? Anoroorerwa ndiani? Amai basa ravo pakuroora nderei? Morinzwisisa, moriziva, moriita nemazvo. Izvi zvamunoita zvokumira nemunhu asina kuroora kuti muchiedza kujustifya, muchishorokodza mwana akazotadza zvekunge, akazenga akazodai, akazenga imi. Vanoroorwa ndimi madzimai. Chamunoroorerwa kuenda kunokudza dzinza rekwawaroorwa. Nhasi ane vana ivavo ndivari kuuya mudzinza renyu. Handiti? Saka ibasa renyu kasana amai kuti ini ndakagara pano tofanira kunobhisirwawo. Enda unobhisa roora iwe.
Kutomuti nhaiwe udaramba wakagara nemwana womunhu kusvika zvadii? 8 years is not a joke. Ndimi wacho vana amai vari kudzitambira mombe dzeumai muchibhadharirwa mari. Dzimba dzevana dzofa. Ngatibudei tenda unokurukura.